Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Rodzi pakarara ipapo pakatoitwa mhiko ndosaka vakabora dombo vakamuisa imomo pakaitwa mhiko inozviziva imi kuti Rodzi haana kufira muno akafira kuti Driefontein uko kunakiro kumazulu kuzululand ndiko akafira ndidzi but akasiya anyora uyo yekuti kana ndafa inini ndofana kuenda kuNorthern Rhodesia inonzi chiko Northern Rhodesia ino ameno ngwaye Southern Rhodesia munondiviga panonzi pamatopos sei ibi isusu tutaza kuziva ere kuti sei munhu uyu akanzi munondiviga pamatopos angamboona chii panzvimbo iya changamboona kukosha kwacho chii kurata kana ndo pane midzimu kana kuti simba renyika ipapo ndo panonzi panhova enyika panonzi panhova nekuti ndo paibuda izwi renyika tichitaurira nyika dzese kuti itai zvakati kumberai mvura kana mukaita zvirwere muno munhakiri munzvimbo dzese matunhu ese ana Mozambique Malawi maenda kunokumbira paya vachidzoka madharacha achienda ikoko zvirwere zvinenge zvapera saka akaona simba renzvimbo ndopakati pano panoera at the same time anga akangwara aibvunza mamwe masvikiro vaigona kutengwa saka akati no apa pakanaka ndofunga pamwe kana kusatengwa vaingopawo information iri yechokwadi because havanganyeperi zvikubuda panzvimbo aiwa nzvimbo yauri kuona inoita zvakati nzvimbo yauri kuona yakakoshera nyika ino zvakati nzvimbo yauri kuona akabvati yenaro pakanaka saka yakaona kuti nokutadza kwandakaita kwese ukako ndofunga ndikarara apa zvitadzo zvako zvinoregererwa so akafira kwakauya kuno pasina mota nemadhongi vachiuya nemadhongi akayambuka Crocodile River vakasvika paya vakatirira vakamuiga vamuiga ipapo uyo achifa nakire Jameson akabva ati ndakuendawo ipapo ndokubva aenda achifa nakire uyo anonzi nakire Patrick Coughlin akabva anzi ndakuendawo ipapo saka yanga yatova heroes yavo manje mapapo tozoenda hondo yakarwiwa yamakuti Shangani Petro yaitungamiririwa naAlan Wilson pana paShangani River vese vakaurayiwa paya vari 37 vakaurayiwa paya vese vakanovakirwa chimudhuri padombo paya 37 plus ava 3 ava 40 saka ya heroes munyika menyu imi vanhu vatema asi mhepo dziri kunzi bvisai izvi asi muri kutadza kuzvibvisa ndosaka nambotaura kuti mukabvisa payapa aindoti ndipfurei I'm prepared to die because handisi kuona munhu angasumudze musoro kuti anobvisa vanhu vaya handifunge nekuti akangosumudza musoro noti pakamboenda macomrades vachida kubvisawo paya pakatumirwa black boots tuchati reason yacho ndei asi right now imi makuda kunotora misoro yenyu emazitateguru enyu handiti kumiro kana mavatora munovaisa papi pamwe mhepo dzenyika dziri kuti endai munovaisa ikoko mosangana here nemabhuno aya aripo zvinodzikidzana mweya wairwa here everyday inorwa saka ndikuona kuti hazvishani hakuna kwatiri kuenda nenyika ngatimbodzokerai kumashure kana kuti ngatidzokerei padrawing board tozobvunza kuti who we are ngatizive kwatakabva nepatiri kuenda sevanhu vatema pamakanoya netsamba yekutanga makanga madedzwa here nemhepo kuti semunhu akanga anzi naMuchemberi pamunezenge makuita matare enyika musasiye mwana saka mhepo idzi dzakuda kusvitsa shoko raiuya kwamuri here kunzi muri kudiwa kuMozambique pane shoko riri kuda kunzi tidilivwe kuvatungamiri venyika yeZimbabwe ndinotenda mhepo dzeMozambique nepati yeZimbabwe yatingati dande kusvikira Urungwe nepati yemutoko Darwin yese vanozviziva handitika asi nyaya iripo kuti inini
ndakaita zvokutodanwa nemhepo kuti Murenga tiri kukuda kuno, kune nhau dziripo. Ndasvikako takatopinda mudare, mhepo yakabata bva yataura, ichitaura maererano nenzvimbo yare. Saka ndobva ndazvinzwa, saka ndakazonyorawo iri tsamba ndikati regai kuwakuru, hazvisi zvangu, pane wakuru vari kutungamirira, saka ndakazoendesawo, asi ndakaita zvokudano ichiwani. Saka makaita kairi pechipiri vakazenge vairi vachikudana vachiti kosei zvatakataura pekutanga zvisina kusadzikiswa. Yes. Pandakaenda kechipiri vakafona zvekare netumafoni enyaya, vakafona ndiri kudiwa, tasvikako ndobva tasvika kunotaura. Vakataura zvikanzi takambokupa gwaro kare mazwi, ndikati hungu mazwi aya ndakazoisa pabepa ndikaendesa kwakuru, asi havana kuteverera. Handizivewo kuti ndifunga pane zvakavhiringidza ikoko, zvikanzi pane makore mangana apfuura, ndikati pane makore akawanda, asi handizivewo zvavanofunga. Ndakanzvenga asi ndaizviziva, saka ndakakuti zvikanzi alright, kana zvakadaro hazvina kuipa. Asi chandakukudza ndechekuti mukuru wacho iyeyo ari kumukirwa manje chisi taakutaura kuno sevemhepo, achamukirwa mukuriwo nevamwe vake, ende achimukirwa kudaro iye panovigwa vamwe haasi kuzovigwa ipapo. Apa hapana zvokunyengererana apa, because inyika hapana zvokunyengererana. Ndakatora mazwi sezvaari, ndikatora mazwi sezvaari, ndikaenda kuState House, ini nemunin'ina wababa Chatunga ainzi Alfred Tome, anga mambo ainzi Beperere. Ndikaenda kwe ndikamuona. Pandakasvika ipapo ndakatosvika vachitoona ramunoti CD re, aitoona CD rangu inini randaitaura painterview yamunyaradzi wenyika. Tikasvika zo tikatarisa, Toma akatanga kuseka paya, akati uri kuseka chii? Zvikanzi handoseka kuti munhu wamuri kuona apa ndiye wandaere ari panapa. Akanzi pwere iyoyi, ndikati ndiri pwere hongu, ende handifaniri kukura futi ndinofanira kugara ndiri pwere. Zvikanzi tobva tataura nyaya paya, ndakavataurira direct kuti muri kumukirwa nevamwe venyu, muri kumukirwa nevamwe venyu izvozvi 2016, ende muri kumukira, ende zviri kunzi kana mazosiya nyika hamusi kuzoenda panoenda vamwe. Ndapedza neka. Akati iyeni ndoshoko randakabata. Akati iyeni ndikati hungu ndofana pedza naye. Maitata kumboenda, watapuwa mafanta edu emakeni, takuenda tichinwa pinda muHarare. Ndadhirivhara mashoko, tapedza basa zvisho. Hazvina kuzoitika here. Zvakaitika. Pane mhepo dzinoona, kwete mhepo, kwete n'anga. Masvikiro. Anonzi masvikiro, kana kuti tinoti mhondoro. Masvikiro emhondoro, pane vanoona. Kozoita masvikiro emhondoro vasingaoni, vanonyepera kuti vane mhepo vasina, vachishandisa zvikwambo. Varipo. Asi ava vakaona, nekuti ndakaona zvandakazoonawo. Kuti zviro zvakaitika. Saka munozombonere mukana kuti shoko randakauya naro uripi nhasi? Kopi? Amukirwa nevamwe vake, hana kufonera neMurenga, haungadzokere kumasvikiro, unoti ndoita sei ndisati ndafa. Kana nguva yakwana kumuredzika, inenge yakwana. Mwari anenge akatonga. Ende to make zvakaita zvese kuti zvozokonzeresa zvese izvi. Kuna baba vanonzi Gabriel Mugabe. Kuti zvozokonzeresa zvese havana kudzora tsvimbo yavakapiwa kwanyakurungwa kumhuri kwanyandoro ngairanzo. Ndozvakakonzeresa izvozvo. Because yaitaura futi kudande kuti takuda tsvimbo yedu.
yanga iri tsvimbo yenyika. Tsvimbo dzimbiri, pane tsvimbo yenyika, pane tsvimbo yehondo. Tsvimbo yehondo ndakapiwa Nakiri Tongogara. Tsvimbo yenyika yakapiwa Robert. Okay. Saka pane panga yakudiwa, tsvimbo yanga yakudiwa 1983. Okay. Ndipenge ichidiwa. Paine svikiro riponzero kwabiri naganyire kana makarenzwa. Ndakamborenzwa. Iroro ndinodzinza rangu inini. Saka ndo vakamupa tsvimbo iyi kuti vaende kuhondo Mugabe. Pesi pakaenda kujeri papa anga ine tsvimbo iyoyo. Achibuda mujeri achizoenda kwaTamboina anga ine tsvimbo iyi. Anga atotaurwa kuti uchanosangana namambo wendoro kumapazuva ndipo kasakaita Ngwena. Akaitwa zvakaitwa kuya ndobva azoyambuka kaireza kuenda ikoko. Anga ine tsvimbo yehondo. Saka tsvimbo iyoyo vadzoka 1980 vakati zvatakataurirana kuti kana wadzoka unotidzorera tsvimbo iyi. Saka iye aifunga kuti ndikanodzora tsvimbo iyi ndadzora umambo ubva pandiri. Saka ndichasara ndisiri munhu chete unprotected. Okay. Saka akatanga kuita didi darling manje netsvimbo andichauya andichazouya kusvikira 1986 akatumira meya urimbo naInos Chikore vakaenda inonzi kuRukodzi kuchiparawe vakanopinda mudare vakati tatumwa zvikanzi imatuzi tiri kuda munhu akauya pano nasekuru vake Karega Mombe namai vake ainzi Abhona vakauya vari vatatu tikawatengesa mombe pano tikaitumidza zita kuti Pembera Wabaya. Saka akanopembera zvakatobaya. Saka ngaachidzoka otitsanangura kuti ndakadzoka kana vana vasina kukwana ngaachizotaura manje kuti vana vandakaenda navo havana kukwana kune vakasara musango kune vandauya navo tochizomupa marairo kuti anotora sei vana but iye haana kuzodaro. Ndipo pakatangira nyaya yanekere yaRobert Mugabe ipapo. Aizvo handikunyepere because ndinozvizivisisa. Kana paakazoparara paya vazhinji vakambomhanya vamwe vanga kunyepa kuti hanzi handi totora tunobhozi ane akafa ine tsvimbo saka handi tonotora mubhokisi macho ndopamakazonzwa pai kuti aida kunofukurwa kuti azoya paHeroes. Pakaitika a lot of things paya zvisina mameno asinozviziva hangu asi ndaiti as long tsvimbo isina kudzokera kuvaira nzouko forget and smile anoresta ari ipapo. Saka vadzokana Inos vaudzwa kunzi hamutikuzieni vavasikomuudza Robert. Vakamuudza Robert akati ndichaenda. Ndomashoko akataura akanzi ndichaenda. Robert haana kuzoenda kusvikira mai vake ndo vaiziva nhau iyi Abhona ndopakazomutaurira kuti naye mwanangu kwamakore mangani tisati tadzokera kwatakamboenda takanzi tinofanira kunodzokera tonopa chinhu chavo varidzi watipe marairo kuti utonge zvakanaka enyika. Yakati ndichaenda. Mai vakaramba vachiinsista kuti ndapota mwanangu. Saka kekupedzisira mai vakaenda. Mai pavakaenda Robert anga akabhipa Mugabe. Anga akagumbuka. Ndopakataura mai vake direct. Akati mai kuya kuina handichadzoka nokuti ndaane Rosary. Ndakunamata. Evaroma. Ndakunamata handichadzoka. Mai vacho vakazoti kode wakandiudza kuti wakunamata. Ndisina kuwaste time yese ndichikubvunza. Uzondiudza nhasi kufa kwakaita Mbona akafa aine shungu. Akafa aine shungu zvisingaite. Nokuti aiziva culture yacho. Nokuti anganzi kana adzoka mombe dzadziri mbiri. Yekutanga yainzi Pembera Wabaya. Kuti achaenda achanopembera musango reMozambique nenyika dzese achibaya. Asi kana adzoka paida kuzotengeswa imwe mombe. Mombe iyoyo yainzi pasi pangu zita rayo. Okay. Inozoiswa mugomo. Inongorasiriro. Inenge ichingodzwa ichienda.
iye akagara akachitonga agere zvakanaka, nyika yakaterama, but haana kuzviita nekuti chikoro chakazowanda, but chikoro chacho hachina nyika. Munoita madhigiri musingazive kuti Limpopo anobva kupi achienda kupi. Dhigiri roro rakafumuka. Zivai Zimbabwe zvainoda. Saka iye akangoita madhigiri asina kuziva kuti nyika inoda chii, ine mhepo. But uyu tingatiti aiziva hake, aiziva akasarudza chaaida, akasiyana nesu tinogona kuti chikoro dhigiri rangu rakadai so nekuti tinenge tisina kumbopinda mudare iroro. Zvino Robert akanopinda mudare iroro, akapiwa tsvimbo yacho, akapiwa nemhiko nezviga zvinofanira kuti kuteedzerwa. Ini ndikaudzwa mukamba murenga mukandudza ndogona kurapa, ndoti murenga shamari hai ndiri busy hatozozviona. Zvino uyu akatoenda netsoka dzake, akabvisa bhutsu kana akanga akadzipfeka namai vake, akapfeka shangu akapinda mudare, akaudzwa zvese. Saka ngatisenge kuda kunyepera zvimwe zvinhu, uyu ngaatove nemhosva dzake. Nemhosva dzake hadzidzi. So ndo zvakaitika pana vaMugabe. Anyway, ndizvozvo. Asi zvese izvo zvazvakanangana nenyika inonzi Zimbabwe. Kuti inongoda chete kuyera. Inoda chete kuziva kuti imi neni tiri kuitire munyika muno. Tiri kuchengetedza mitemo yatakapiwa naMusikavanhu. Mitemo yatakapiwa tiri kuichengetedza here. Even muBhaibheri. Bhaibheri utazonyora Bhaibheri. It's a second edition. Asi mitemo iri muBhaibheri yakatanga nesu. Mitemo ine gumi yeyi yakatanga nesu. Tauzoenda pana vaMugabe vadzoka, taudzokera kumhiri kwaZambezi. Homwe yaparara yakachengetedzwa sei? Yakanga huine urongwa hwakanga huri pedo kunzi kana ndichinge ndaparara munondichengetedza so musaite zvakati, itai zvakati. Right, Magona. Homwe ichiparara kana kuti ndokudzorera kumashure zvishomanani. Homwe inonzi anehanda kana kuti homwe dzinobata munhu anomharwa nemhepo yanehanda yakasikana kana yaparara, ine nzvimbo yaanofanira kunoipa. Nzvimbo iyoyo iri kuDande, muri muMozambique. Okay. Asi ndamboti kareko Mozambique neZimbabwe yanga iri semunyika. Iri mu pane area yakapiwa zita, inotova nezita rinonzi Handa. Ndiri kunza vanhu vakawanda kuti kwanzi neHanda zita rakaoriginatwa nekuti aifamba netuhanda toitonakire. That's nonsense. Hazvisizvo. Ngavaende kuDande chero mangwana. Kune nzvimbo inonzi Handa. Ndokwakavigwa vamwe vaviri ikoko vaimharwa nemhepo iyoyo inonzi Handa, inonzi nehanda yakasikana. Varimo izvozvi vasingazikane nenyika ino, chero akachena musoro havazivi vanhu ivavo. Vanhu vanotangene pana Nyamita mwana womutota. Asi mhepo yanehanda yakabata vanhu 9 chibva kuEthiopia kusvika pano paTigererasi. 9 homwe dzakapadwa nemhepo yanehanda yakasikana. Ini ndozviziva. But tikazvitaura panapa mangwana muchenza kuti mwachihota kwaita yakasikana akutaura nurondo yatataura nhasi. Ndosaka ndozobvunza, ndosaka ndati ndambokutaurira pakutanga nditi kubva 1980 kusvikira to date kwabatwa 17 vanhu varikuti tiri kusvikirwa nemhepo. Saka ndikasvika ndonobvunza, right, uri nehanda yakasikana kaiwe, chindipa homwe dzawakabata, ndipe homwe dzawakamhara, uchibva kupiwe baba wako ndiani pamweya kwete panyama. Usananguraka toda kuti tikuenda tesere nokuti ndinazvo ende handitaurire vanhu ndinazvo. Ndosaka tizoona kuti vamwe vanongonzi maita basa vazukuru moenda kuti ndiri muzukuru wako ini, ndisi muzukuru wanoenda handisi. Ndatosiya ndatoti handaomana hande kana tine mota tautotobula hapana zvinhu. Because anofanira kufembedza hwema kuti munhu ari kufamba ari kuuyapo ndemadzidza nangu uya kugara apo handisika ndogara tosanangura. Saka nyaya iripo yamataura kuti kufa kwakaita nakire kuparara kwakaita homwe yamazviona kawanzarwa yakavigwa kuchifumbo. Maelders anga aripo, munhu aitungamira zvese izvozvo nguva iyoyo anga ari baba
ndo vakatungamira ipapo vese vakavigwa. Munozanga haangocherewa pasi ka vanochera gomba vovaka chinonzi isitoti chidara chakaita sechichichi vanovaka ipapo voisa mapango so vakaisa manhakiri vakaisa zvinhu 4 panapa vowaridza machira avo obva vaisiwa ipapo ozokavhwa futi nemachira. Anditika vanofanira kupera mvura yese chidonhera mupi mumachiya ozovaka kari kamba kaya kanovakwa kubva kanamwa nevhu kongosiwa mudhoo. Handiti ndizvozvo ndomavakiro avanoitwa ipapo ndo vigwa kwavakaitwa tiri kuchifumbo. Then in 1976 inini ndakazobatwa ndakuenda kutraining 1974. 1976 vakazotorwa apa manje ndikubva vanovigwa the other side yeMozambique mayobva muZambia vakaenda kunonzi kuMozambique. Nzvimbo yakavigwa iyoyo inonzi mapapaya apa kareko payera ndo pakavigwa gotwe ranyatsimba mutota anga aine mhepo inonzi Samarengo ndo pakavigwa ipapo. Saka akanovigwa padhuze neguva raSamarengo 1976 kubva avigwa kwakuMozambique. Hondo ichingota sei ichingotsva kusvikira hondo payakapera kuma 1984 85 ndipo wakazoronga anazvinavasha kuti takunotora muchembere homwe yamuchembere tozoviga kuno kuZimbabwe nekuti tawana rusununguko. Ndipo wakanotorwa vakaronga masoja vakaenda kunovatora ndikubva vazouya kupi kuZambezi Valley pamba pasabhuku mashiro unonzi paTsokoto. Ndipo vane sango ravo rinonzi Tsokoto iro ndiko vakazonochengetedzwa ikoko nanhasi ndokwavari. Asi hazvisi zvavakataura handi mavigiro acho avakataura. Mavigiro aya aizikana nababa wangu, aizikana nemunhu ainzi Chaparadza, aizikana nemunhu ainzi Kachingamhepo namazhero. Ndo vaiziva chii mavigiro aya. Nekuti anga ataura kuti kana ndaparara munodai then kumberi kwangu kweguva munoisa tsanga pasi pavari ivo kuri kumusoro moisiya yakadaro munonge dambura zvenyu according level yeground inodambura. Hanzi ndokuti ndozobata panyama pane mumwe munhu. Mukasadaro andibate pane mumwe munhu ende andibate kana nyika yenyu ichiri netsvina. Asi muchanzwa ana nehanda. Mumwe woti ndiri nzeve, mumwe woti ndiri gumbo, mumwe woti ndiri musoro, mumwe woti ndiri makumbo. Handisini nyakasikana mwana womurenga kwete. Handisini. Zvazvenyu izvozvo. Nekuti hatina izvo hazvina kuitwa izvo. To make matters worse, vauya kuTsokoto vakanoviga mapfupa amazviona. Zvakangopera zvakadaro. Mhuri yacho yamazviona yanga ine mwana akamharwa nemhepo haina kutariswa. Ivo vairashawa vacho. Hapanawo chavakapewa kuti thank you nemacomrades. Havana kana kumbopiwa anything. Asi mukaona munomu pane vari kutopiwa zvakawanda pasina chavakaita. Asi ava vane mwana anga aine mhepo yenyika yakanotungamirira kuhondo, yakashedzwa nemhepo yakashedzwa nemhepo dzekuZambia kuti ndanoshedza munhu aite zvakati. Hapana chavakawana. Inonzi minda yacho havana kupiwa. Zvese mabenefits okunzi makaita basa kungozivikana yamunoti kungorikonaiza munhu kuti kugonaiza munhu. Hapana zvakaitwa. Kwini wacho ndakafamba nawo ndichibikira porridge
ndaitsvaira mumba mavo chigadzira magumbezi remachira nenhekwe dzefoja Ukaona tongogara. ndakaona tongogara ndakaona chitepa akagarapo achitaura mazwi ese aripo ndiripo ende mhepo tomeke metaze mhepo yacho iri yekumba kwangu futi kumure kwamurenga I got nothing up to date andinoshanda nacho tinongoti mwari ndaachaziva tichanamatawo tisamba tichinamata ndezvipasi padapa zvinopera munhu wese achafa hazvina basa madzoka kuhondo vamugabe vakutonga tsvimbo vakaramba vainayo ndo chimwe chinhu chakatanga kuzonetsa pa2017 apa nekuzoparara kwavo nekuzovigwa nenyaya dzaizotaurwa tsvimbo iri kupi tsvimbo iripo zvezvokutanza vazoigwa nayo aiwa ane tsvimbo dzake dzenhakere dzanga nadzo dzaipiwa kudzidza kwake kwete inonzi tsvimbo yenyika yakapiwa kwanyandoro izvo ndikunyepera tsvimbo iripo zvakanaka haisi kublue roof pane pairi kana muchida tsvimbo iyoyo tingaite sevo munotoona dzinza rekwanyandoro motaura nevanhu vekudane mhondo dzekudane modziunganidza dzese nemozambique ukudzai pane tsvimbo pati chandongokuudzai chete ndoti tsvimbo iri mugomo remavhu radona ndo mairi sofa tsvimbo yehondo yakambonetsa pakati apa yakapiwa tongogara yakanetsa pane vakazongoitorawo after tongogara afa ikazokutohwa newa makaenda maoko makawanda wanda ikapesa iya mubuilding yemunomu asi tsvimbo yakatiza tsvimbo iri dzinogara mugomo remavhu radona dzakatarisa kukambia dzakatarisa kuna zambezi asi kuti tizvitaure manje kana nhasi unogona kundendesa kumusha kwangu ndafa I don't talk of it Hari gomo kana vanogona vanorichera gomo ida tsvimbo uchicherechi vaida tsvimbo kuti yani ndenye ati ndimuridzo wacho teyangu ndedzidza kwangu isu noyana mwoyo kana pachitwa dare vanouya vanhu towadai isu hatipinde muushe okay nehandakataura zvakaita Joyce Mujuru zvezvi zvokuita vice president it was a mistake kusaziva culture kusaziva kwakabva aiwishi da akatomboona muchemberi aitauriwa hatite president kana vice president pane vanotonga isu kana tiri kunhakiri kwedu isu tenge tiri mahigh priest tisu tinopa advisor kune munhu ari kutonga chete anetswa anouya kwatiri ndata dambudziko abcd tomutaurira tobvunza mhepo dzenyika kana unomuitire zvakati endai munomukumbirira kwakati endai munomukumbirira kwakati tomukumbirira iye achitonga mune zvakanaka asi hatipinde even umambo chaiwo munoti madzishe aya ndambonzwa kuti manga muri kumukumbura taura nyaya nenyakusengwa nani kwese but nyaya iri kuti madzimambo ese aripo ari vairanzwa pari zvinezvi kaenda kwamutokura nachikwizo mukaenda uku kuna ananza nani ana chiswiti umambo iwo vakangozviitawo zvokuzviitira toda kuita mambo ana magara newe hatite mambo izvo hatite we are the advisors emadzimambo ndimagara takaita zvakataurwa 1969 ane ananyasikara tozviziva saka zvino naye vamurenga zviga zvenyika zvamataura zvitanhatu 6 kana zinganyatsokanganisa hazvina kuzadzikiswa ndizvozvo pachaitwa sei muri kubvunza ini semunhu ndikukubvunzawo semunhu tiri kutaura zvedu nyaya takuonesana hatisi kuti handi tinoita zvakati takutaura chiti vatapfumanei mabvunza komodi murenga kuti todini ini ndiwo handinawo pfungwa yacho nekuti kumberi kwedu kune vatoti vakuru ndo vanofanira kuziva zvinhu izvi kuti todini vakuru vanofanira kuita dare ndine urombo nokuti muzimbabwe izvi kubva 1980 kusvikira ndakagara panapo hatina dare renyika rinonzi rezimbabwe
dare renyika rakafanana nedare rechimurenga hatina. Dei kuti kunzi dare rechimurenga rakazodzoka muno ingadai tiri vanhu. So far hatisi vanhu. Sorry to say this, but hatisi vanhu. Nokuti munhu anofanira kunge aine nduramo achiziva kwaakabva nekwaari kuenda, aine marairo yakasiyirwa nemadzitateguru ake. But isu hatina. Nokuti taakutora fanenge anzi is demonic. Nokuti kwakazoita inonzi Christianity ndiyama kukudza pari zvinezvi. Yandinyora muconstitution. Yanditi mazvona. Saka ndokuhamhanyira vanhu. Kana mukaona kuti mazuva ano zvikaucha izvi vanhu vachienda vanza vari kuita vanenge vari kusema like kuti izvi hazvina basa izvi hazvine zvakudhara izvi. Nekuti tikatozvibudisa tinototukwa. Asi mazvona. Nokuita zveng'anga nemasvikiro. Mukuita zveng'anga nemasvikiro atizviziva because ndosaka muchifa muri vapfana. Kareko mwana airoora at 40 years. Ndopairoora. Why? Because the lifespan yake aisvitsa 100 nechakuti yesu. Saka airoora at 40. Ukaroora kuma30 anzi anokuramidza baba kuti usaroore uchiri mwana. Hauzivi kugara nemudzimai. Asi mazuva anaya ndo zviri kuti konze because zvakauya neChristianity. Tiri kutadza kuziva mitemo ndosaka tichifa tiri vana. Saka nhoroondo yenyika yamataura yevamurenga nezviga zvinofanira kunge zvichiradzikiswa. Vakuru vakanga vari petongo kuti vana Mugabe vanozviziva ende vakaita rombo rakanaka vakasvikapo nevamwe vanozviziva here zvinhu izvi kuti ndo zvinofanira kunge zvichiitwa. Timusemuenzano zvamatotaura kuti wese anoda kutotonga kuti pazongotaurwa nyaya yekubviswa mapfupa arodzi zvinozongodai pamatoposi zvinozongodai kuna kuti vanotozviziva zvinofanira kunge zvichiradzikiswa izvi asi kaupenyu kaapaka ndo kaakuita kuti vasade kutevedza kuzadzikisa zvigezvi. Ya ndinodaro kuti vasade hao but chandikuona ineneka inyaya yemapadza nyaya inonzi mari. Pari kushanda mari pakati pevakuru. Pari kushanda mari. Mari ndo chinhu chaparadza nyika inonzi Zimbabwe. Tinoti Zimbabwe asi pachikapa pasi chigare inonzi chivavarira. Vaparadza nyika ichivavarira nekuda kwemari. Dei pasina kushanda mari. Dei vavengi vese vari payapa makumi mana ingadai vakatorwa kare vakatoenda. Ndochaiva chinhu chokutanga vanhu vachibva kuhondo kuti aiwa toda kugadzisa nzvimbo dzedu dzese vaibvisa zviya nekuti itsvina panyika kana kuti panzvimbo ematoposi nekuti munhu wese anoziva kuti paibuda izwi. Saka imosiya vanhu vachiita madhaka akadaro. Inini ndine 5 cents ndinyasoziva kuti apa ndepatateguru wedu ndopataitokumbira mvura hazviitike zviya. Saka muchiona iko zvezvika patani yemvura yekunaya kwemvura yanetsa zvinhu zvikuramba zvichioma nokuti hatina dare rokugara pasi kuti chiri kumboomesa nyika yedu chii. Kupandukirana kwacho kwatonetsa ende kupandukirana leti miteliyo ndakagara vana vanasa hakusi kuzopera. Hakusi kuzopera kupandukirana nokuda kweropa rakasara musango. Hatingajilifa renyika munomu. Vamwe vakarara mumakomo enyangani. Forget it. Apo ndosumudza rokuti haakana. Hazviitike. Torai vamwe venyu. Makuwasema nhasi. Variyo vakakunzirai nyika inoi kuti tive tapfeka tumataini asi tasunga mabhachi. It's through that man. Asi tatangonza hameno zvake ikoko. Yeah, itai. Saka ndosati kuna kuti wese anozongobuda achingotanga nyaya yekutaura kuti ngatibvisei mabhonzo aya adzokere kunyika kwavo atanga kutodza anopenga. Yanza anopenga. Hai nyama anopenga atanga uyazodii. Vataka kutora kachirungu kuti what's wrong with those people? What's wrong with that? What? But are you a human being? Are you a black man? Kana uri munhu anofunga funga chitongoti vanhu havana kudzidza nhoroondo enyika yeZimbabwe. Vakadzidza kure bwana India, UK, Britain izvo zvezvo nekuti mabhuku anodzidza kuti azotandikirika
anenge asiri munhu asi kutora nyaya yeutongo wamunhu mutapa ndikusina kwatakaita dei taitaura dei takafunda nezvamunhu mutapa muno kuti nyika yedu takauya nayo sei takaisirwa sei matarigorero ingadai takazvibvisa kare asi unoda kuti iwe unenge wa hafu murungu hafu mublack wakutafanike wakusema kwawakabva ndo zviripo saka vanhu vaya vachagara varipo forever nokuti tikazvitanga kanzi makuita zvemadhimoni patikaize white man ari apa hasi kwedzinza redu izvo dei kuri kunzi muzirikazi aripo kana kuti ndiro bhemu raripo dei nyika iri yakanaka nokuti tiri vamwe chete pati vauyi vakakupambai nyika vakakolonizai brain nenhakire zvese saka ndofunga takakolonizwa kusvika kumaro ndofunga zvakasvika kubhonzo saka tichafunga zvakawanda izvozvo kuti chii chinonzi nyika kudefina kuti chinonzi Zimbabwe chii hatichaziva ndo zviripo ndosaka tinzwa kuti vamugabe pakazoparira amai vavo vanga vasinganyatsowira inyaya yekuti amai vaiziva zvaifanira kunge zvichiitwa amai vaiziva zvavakavimbisana nemhepo dzepanyandoro pamwana wavo saka vanga vakabata dhati chisungo ichocho kuti kana mwana wangu achengetwa naMwari azodzoka toda kuzodzokera kuya tunotora kuti aiwa mwana wangu akadzoka zvinhu zvamakatipa ndezvizvi kupinda mudare unzwa marairo anga ane rombo rakanaka munhu anonzi Robert anga ane rombo rakanaka nokuti zvandikutaura izvozvi ikoko kuti vazoenda ikoko kwakaenda vanhu 4 munhu akatanga kuenda ikoko ndi Joshua Nkomo kukazoenda Bishop Abel Muzorewa kukazoenda Ndabaningi Story iye wechifondi akaenda ari mupfana asi akasvikako ava vese vaitaura kuti anzi enda vakasvika kunobvunza anzi munozodzoka zvenyu endai munozodzoka endai muno uyu pakangoenda musi wakasvika akangoti une mari here yekuti tiite zvatoda kuti tiite akati mari ndinayo akati tenga mombe izvozvi tenga mombe tsvaga mombe akatsvaga mombe mombe ikaita 3 pounds 10 ndeyama kuti $7 akatengesa mombe yakatobva pamucheka wamai vake vabhona vakabvisa mari akati tenga kabhuru kadiki akatenga kabhuru kadiki zvikanzi demwe enda unotema mapango 4 apa nepapa nepapa zvikanzi pinza mombe mudanga mayo yakatasa mabvazuva mombe ikapinzwa mabvazuva zvikanzi chibata mombe mapatsa ayo apa utaure zvaunoda yakatasa mabvazuva akataura zvaanoda Robert akachonjomara akataura akapedza zvache unogara muvharando mombe inofanira kufa izvozvi yobva yatoura yobva yatita honye zvakaitika zvikaitika zvese mombe ikagara samahours yobva yadora ndobva yataka kufuta nhunzi ikazara ikaita honye ipapo yapedza zvikanzi zvawakumbira zvadayirwa ndiwe uchauya nenyika hausi kuzofa ndosaka akapiwa chimbo vanga waona mwoyo wake mukati vemhepo panguva iyoyo vanga vaona mwoyo wake pane vakauya vese vari 3 ava vanga vaona mwoyo weuyu kuti ane ushingi ndipakati ndoochauya nenyika saka chienda mombe yacho iyewato inodzipembera wabaya mombe iyoyi asi kana vazodzoka tichazokupa kutengesa imwe mombe inonzi pasi pangu yauchazovesa mugomo kuti pachigaro chokutongi no problem chiendangu asi kana waenda unoenda kumabvazuva uchasangana mambo wendoro mambo wendoro kwete madzimambo atinawo aya mazhinji wacho 3/4 ndoemabhunu hadzisi dzimba dzeumambo let me say this clear hadzisi dzimba dzeumambo manje ndizvakuti hadzisiri mabhunu mambo ezano mambo tiringotarisa asi vari kungowedzera chete from 388 tuma 400 meno nyika yacho haisi kukura haisi kuexpand asi vari kungoenda saka ndozviripo saka tiri kungoona kuti ameno kuchasvipwa saka vakanzi enda unoona mambo wendoro
vakanona Tangwena ndiye mambo wendoro Tangwena we anobva kuMozambique mushango wake origin. Okay. Yes, anonzi Masena yana Simboti anonzi Masena ndokwanobva kuMozambique akazogara Minyango vanetsana weiko. Okay. Saka ndiye akazomublessa kuti azokwanisa kuzodai panga kutsvagwa nemabhono zvake ayabuda mujeri. Saka mhuri yekwaGushungu inofanira kuita sei? Nekuti zviripo zvinofanira kuzadziswa. Handizivi kuti zvinogona here kuzadzikiswa nemhuri yekwaGushungu zvisinei hazvo nezvematongerwo enyika. Handiti kuti tine mwana wedu akauya kuno akaita zvakati aifanira kunge achizodzoka achiti toita sei? Vanofanira here kudzokera kwaNyandoro kunobvunzira kana kutiwo zvangu zvamiriro vamwe? Handizivi kuti pangaitwa sei, asi sokuona kwangu Ketesco inodiwa kuti vambosvikako ndokunge vawira nemadzimambo avo, ndokunge madzimambo acho maZigushungu vachiziva kwavakabva ende vachiziva nhoroondo iyi. Kana vasingazive kuna anosumudza musoro, because nhoroondo ikaikai inotozikanwa neveri few. Okay. Asi kana vachiziva mungati maibhona hapana wavakaudza here uko kuti kwane kwatakaenda kana kuti BP yavo yakwira unoti hapana kana wavakashedza vakati uyu hapana ndikutaurira uyu Gabriel takaenda kwakati tikaita zvakati ini ndakazodzokera nhasi azondiudza shoko rekuti ndave neRosari. Yes. Mungati vakafa vasina wavakataurira? Hapana wavakataurira. I believe kuti pane panguva iye ikaichitongoti zvinhu zvacho zvakazongonetsa nekuti ana nakire anzadzi dzake Robert dzakazoshaya dzese, but munhu wandaitrasta ainzi Sabina. Okay. Akatombotaura nyaya iyoyo kuti ndakataurirwa namai zvakati maererano namuti wangu, but akazoparara futi. Handizivi varipo pari zvinezvi maZigushungu vacho varipo pari zvekuti pane anoziva nhoroondo zvakakwana here. Kana aripo vanoenda paNyakurupa, vanoenda pachihoda padhuzapo, vanoona mhuri yepaNyandoro kwabirina ganye, usvika unogara pasi utaurawo nazvo, pamwe pane zvaanozoudzwawo, pamwe vachazongoti aiwa makatishora zvakatovharana zvakapera zvakadaro, vanozvinzwira vega, hatina vapindirawo pamberi. Asi mhuri yepaNyandoro iripo ende kuchitika dare ikoko ini ndiwo ndofana kunge ndiripo toonesana semhuri imwe chete. Asi kana vatano zvakapfuurawo aiwa hati hapana chekuchita. Asi tingati here midzimu kana mhepo dzekwaGushungu pangashayirwani ingabude igotadza kutaura kuti imi zvamuri kuona mudzinza redu isusu tine chikwereti kwaNyandoro, midzimu yacho yakaita sei? Mhepo dzekwaGushungu dzakawanda. Ndambotaura ndichitanga kutaura chiti mazuva anaya mhepo idzikaidzi todzitora semhepo dzese. Ndosaka ndati kana pane vanoona vane mhepo chaidzo kwete dzekutenga kwete dzezvikwambo vanoona dare iri vanofanira kutsanangura zvine zvoendeka mune zvakanaka. Asi kana pane mhepo dzedu dzakavharwawo kumeso ndine urombo, hakuna kunoendwa. Saka vakazouya zvinyu kwamuri vakati murenga tava tichikumbirawo kuti mutiperekedze tiende kwaNyandoro tinonzwawo dare redu tirakamira sei. Imimi makazvipira kuti munoenda navo? Handivaperekedze. Okay. Ndine vakuru vangu vandinawo, iyi ndaita mwana wekumakumbo. Mhuri yekwaNyandoro yacho iripo yose. Togara tichitaura every mazuva ose togara tichitaura navo. Ndinovapa zvamakuti mafoni enyaya. Ofonerana nevakuru vangu nedzinza rangu. Dzinza rangu ndiro richazondifonera kuti takafonerwa takubudawo kuno, iwe ufanira kutungamira ini ndozoenda.
Zvatoita hazvina kuipa. Asi kana watova zviti aiwa hazvimanikidzwa zvinezvi ndezvenyika hazvimanikidzwa. Ndakuona chandowana futi ipapo ndichida kutopawo maadvice. Makara kamuri mimba muri maadvice takara tiri maadvice but vanogona kuenda ikoko. Ini ndichazotsvaga wani kudande kana vachiti iwo tobvunza kuti kuri kudiwa vanhu vakaita sei. Handiti ka togona kutora chinhoi wacho ndini, chinhoi wacho ndini. Saka togona kutorana chinhoi totora vekudande vacho vandinoziva nemhepo dzavo toenda uko ugara pasi poitwa dande zvopera zvino hazvinetsi. Matondifungisa nyaya yematauro echinhoi yandataura nyaya yechinhoi. Muchaziva vakomana vakanzi vakarwa pachinhoi apo pana ainzi yes kunzi hanzi the 7 heroes. Pana ainzi komanda wacho ainzi Simon Chungoza Nyando ndoedzinza rangu ndianga ari komanda. Vanhu kuti vazive kuti why hondo yakatora 6 to 6 apapo izvo zvandikudzi munhu why yakatora 6 to 6 hondo yakatangira kuchinhoi. Vanhu vari kunzi hanzi vakabatwa vakazobatwa vakadai pane zvakaitika zvakawanda vachinzi pane mumwe musikana ngakudanana nemunhekiti chichi zvakaitika izvozvo. Asi mhiko iripo nekuti sei yakatangira panonzi pachiorodziwa ndo zita racho. Nokuti chinhoi munhu, chinhoi ndini ndindochengeta chiorodziwa. Chiorodziwa ndeyangu. Saka why yakatangira ipapo, why pakaita zuva rese vachirwa 6 vanhu 7 vanhu vanhu vachibva kwana Hakirenu yamakuti chegutu nhasi kupi Katoma nemahachi nendege mudenga 7 vanhu kuita 6 hours amini 9 hours. Pane chikonzero ngatimbofunga ise vanhu kuti chii chakamboitika chezvo. Asi munochiziva zvakanaka chezvo. Ichasvika here nguva yamuchazotitaurira. Asi kana ndakufa kani kana ndakufa ndikuudza. Asi ndakaona kuti vanhu vemunomwa kana muchati ndikuudzeka takaimatora ana rodzi mabvisi takaimabvisa ana rodzi ndozokuudzai nhorondo izvi nekuti nehandafu takazvitaura tiri kupi tiri kuZambia achitaura kuna tongogara zvikanzi makakanganisa dei makamoya kwandiri vana vamusati vavatuma kuyambuka Zambezi kuenda kunyika yenyu. Dei makanditaurira dei musi wavakarwa iwo uya paripo pamakapiwa nyika yenyu. That one day ingadai paripo patakahwina. Imagine 1966 takangopiwa nyika gore iroro. Zvikanzi manje makakanganisa nekuti mamusina mhiko. Zvinhu zvakangoitika hazvina kuipa. Asi akazvitaura ndo zviripo. Amure kwezora nhasi ngatigumire pano. Ndinotenda nekuti pamwe manga muchimuti mukataira munyaya mumwe mubvunzo wangu wouya wobuda futi woenda uchida izvo nekuti zvamatauraka zvine udzamu ende zvakawandisisa. Zvinoda nguva yekuti tizvizeye tizvimedze ndozvati nevaoni vari kuona vane mibvunzo yakawanda. Saka mibvunzo yavo ikauya tichazi pane vachati muri kunyepa. Vakawanda vachati ndikunyepa nekuti vanga vasipo. Asi ndinowarifeya kuti makomunisi maviri vapenyu vanobata atingati Ken Kumaro anogara kuNyambira, vanobata Comrade Bethuni vari kugara kuGweru. Izvo zvari muno muHarare vati up and down. Vanobata ivavo wozobvunza kuti anonzi Murenga mukoma washa kana kuti mukoma washa Murenga ndiani kuna neana Nyakasikana. Aya ndinokutendeni ngoyi. There you heard it. Vamurenga vanga vari pano. Sekutaura kwavaita tinoziva kuti vamwe munoti aiwa Vamurenga vari kunyepa. Vamwe vanobva kuti uyu akutsvaga mari. Handiti mazviona. Vamwe vanoti aiwa kana kuti akupenga mazuva ano vanhu anwa mutoriro kana kuti aputa dumbu
aiwa iwewe kana uchizviti unoziva nhoroondo yambuya neanda Nyakasikana, mukana ndiwoyu unouya. Unogona kuuya uri wega wotaura nhoroondo yako wega. Tinogona kukusanganisai navamurenga muchibvunzana muri vaviri, iwe uri kubva nekupi, inini nhoroondo yandinoziva yambuya neanda Nyakasikana yakafamba yakadai, mutaurirana. Kunewo zvakare vanoti aiwa inini ndinoziva nhoroondo yenyika ino kwayakabva nemarwiro akaitwa hondo, mukana ndiwoyu. Haisi nzvimbo yekuti aiwa uko hatiende tonotaura nekuti kwakazodaisa kuti aiwa nhamba ndo dziripo, uyai titaure. Chazvakanakira chekutaura nhoroondo yenyika ndeyekuti tinodzidza tigoziva. Ndosaka muchiona kazhinji European history tinoiziva sterek nekuti yakanyorwa pasi. Yedu isusu hatina zvakawanda zvatinoziva. Munozonzwa kuti munhu Mutapa kwanga kune madzimambo 12 wangobva utangati auya akupenga, asi mumwe achitaura kuti aiwa iyi ndiyo nhoroondo yenyika. Madzimambo ariko aya aveko madzimambo emabhunu sekutaura kwanga kuchiita vamurenga zvinozikanwa, asi dzimwe dzenguva zvinotsikirirwa nekuti tinenge tichidawo zvinenge zvaakuitika panguva iyoyo. This is not a platform to fight. This is not a platform to destroy what is there. This is a platform where we believe we can build individuals, we can build families, we can build the community, we can also build Zimbabwe. So in other words, you might take it otherwise, but no, this is our aim. Let history judge us. Kuti aiwa ava vakambogara pasi vakazvitaura. So for now, on behalf of ZimNewsBeat TV crew, my name is Robert Etafmane. For now, it's bye-bye. ZimNewsBeat TV.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.